Hey baby. Yeah. Ko ma documents angu ari bai. Ma documents akaita seka ya. Ekubasa ari mupepa rekaki. Mbona sutarisa umemumira sino sisi. Bana mbotarisa wani. Ko ma draws. Wale again mbono check. Mbono ma draws ise mu. Ndoma ndipesi rangarira utangana. Wale again mbono check up. Alright. Kelipo. Ora chef. Ili bon tu taura pa fo. Oh. Ko ndebi. Washona pe. Ndazona madro. Nditete vakauya vakasiya kuno. Tete vakauya vakakumbira kuenda mukomana wavo vakasiya. Koma mwacho tu. Andizoziva hangu ndingozoti akasiwa natete. Ndakutoshamisika kuti waona ndo obvious tete ndo vakasiya. All right. Hello tete. Hello kuti murise. Mushe makapesera kusvika kuno kurini? Ndofunga last week ndakasvika. Last week makauya kuno kune mukomana wenyanyi. All right, pane zvinhu zvenyu zvamakasiya kuno. Ya, muchiri kurangarira kuti makashandisa zvingani? Handicharangarira. Aiwa sisi amuti handicharangarire. Nyasotaura izvezvo because handiti package yenyu yamakasiya. Maybe 2 get 3 true. Aiwa kanhai sisi musadaro ka nyaso explain ai zvinhu chaizvo because kune zvinhu zvandinazvo kuno kwandiri. Saka ndoda kunyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei. Flavor yacho zvakaita sei zvinhu zvenyu? Anenge red. Andinozonyatsotarisa kuzi mukosheni ndaishandisa. Enenge red. Munenge makashandisa 2 2 get 3 papa. Waretika sisika imarriage yangu kapanapa yatiri kuya muri kutamba nayo muchiita zvamuri kuita izvozvo zvanditi. Alright, maita basa. Wangochi zvinhu zvinotaurwa natete. Iwo wakatipana natete handiti. Ndakatipana kuti. Havasi sure ende havasi kuziva. Vari kudedzera kuti inenge red ma-strawberry era. Hayi ndinozoziva here. Ndozive kuti chindangu ati vafona kuti vati ndawe. Nyama dzangu here. Vafona vachiti ndani? Ndawe nyama dzangu here. Aiwa.